Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Aiwa tikungochikaira tirimo changamire. Ashumba. Eh, soko. Maoko enyaya. Unobviwa nawo masango aya. Aiwa masango ndiwatisvidza kuno. Napo unomada wewe. Ko nguva inenge yareba ka. Nguva inenge yareba. Wanga wareba wese mwaka wese. Eh. Eh. Mhuri dzakadii? Aiwa mhuri dzinotamba. Aiwa kutenda kusikwa zvo. Dzakadzokera kuchikoro. Ah, zvinokuzwa. Mm. Naro basa. Aiwa basa ndiro ratisvidza kuno. Chikaidza. Ndinotenda. Ah, wanga warowa. Aiwa hana ndiri munzira. Nguva yange yareba chaizvo. Handiti ka. Ah, takachimbogadzirira zvekuti vana vaende kuchikoro ipapa. Hai, ndizvo. Saka vadzokera aiwa tinobva tamboti sunungukewo totangawo kupindawo mune dzimwe nhamo dzevamwe vanhu. Ah, dzopera. Hadziperi. Eh, Hadziperi. musoro wangu warwadza. Gumbo rangu radai. Hapana. Ndaroiwa. Zvakaoma. Yaititi kavara kavara naro basa racho. Handiti ka. Maoko edu changamire. Mazuva unobviwa. Aiwa kunobviwa kutsvene tateguru. Ndimuri kurichikaidza. Aiwa tinaro baba. Ayi mbuya yakazoroiwa nani peindura mberi pamatare. Nemi. Pamwe pane chiri kutizwa kumba iwe. Nani? Ameno. Oh, tanzi. Hanzi pane chiri kutizwa nasoko ndinzwire. Amen. Eh. Uri kutizei? Eh. Kutize hangu. Ah. Iwe. Taura sekuru vakubatsire uye pamberi pekamera. Nematsvetukira anoita iye. Eh. Ndiye pamberi pe. Pekamera tikubatsire. Ndiri kuuya. Wakapedza. Anozvetuka uyu. Ushaya kuziva kuti dai kana niyo mapfekero acho i. Eh. Ushaya kuziva kuti varimo. Zvakaoma. Ukaona benzi rako pamusha richinge radaro unototi ezvo. Eh. Kwakanaka. Eh. Kana kuti mbai mbai muchanyengerera mushonga wangu pano. Handiti ka. Eh. Eh, manamira makaita kumadziro aya. Eh. Ayo. Eh. Chasara kunzi sekuru mbai mbai Eh. yacho. Ah, ndizvo. Itai mupinze muzukuru wacho ari kupinda ndimuone. Yekutanga nzimai. Ndimupake naye. Mm. Nhasi vanonoka ngei kudai? Ah. Vanonoka kusvika sekuru vanhu. Dai tapedza kare. Akare Mm. sekuru. Tasopedza kare kare chaiko chaiko taziva kuti zvapera. Ah. Pamwe ndezvekwavo zvinenge zvichivabvunza kuti usaende umu. Ah, iwe nezuro pakanonokiwa ndaive nevaroyi muno. Eh. Eh. Ah, Eh. Vakanonokwa. Eh. Kuzaa kugara ndiko kugara chaiko chaiko tichinetsana chete muno. Eh. Ah, Pindai zvenyu muchembere mugara. There's no problem. Garai zvenyu makatarisa. Isai. Kuti mutanda eh, kuti munyatsotandavara makumbo. Mungagonya apa mungakwana. Mungatoita dambudziko remakumbo pano. Aiwa gara toenda. Munyatsotandavara henyu zvakanaka kunyatsopombonoka. Kwazuva ikunobviwa kwakadii? Changamire. Kunobviwa kwakadii? Hanzi kwakadii kwamabva? Ah, kwatabva kwasekuru matambudziko ega ega. Mutupo ndiya. Mutupo wangu ndiri tembo majinjinji. Waona hama kamadu. Aiwa ndaiona. Waona hama. Aiwa ndaiona changamire. Unooneka nekusvibira Ah, chaiko. chaiko. Chaiko tateguru. Mukamapinda musango muonekwa kupfuura mukadzi usi. Ah, chaizvo. Idi. Nemavara. Ndazviona asi dai Mwari nevadzimu vachizopa nhamo inoenderana newe. Idi chairo isingaperi. Zvino makambochikaidza here mukati mematare? Kwanzi makambofambawo here mukati mematare? Mhinduro dzepano chamunoziva hongu chamusingazive kwete muchepere. Muchapiwa nguva nemukana wekubvunza zvamunoda. Kunyangwe mapostori matare. Ah, mweya mweya badzi. Hongu changamire. Makambofamba? Hongu. Mafamba mukati mematare egwenye. Kuna akambokutsanangurirai here kuti a ah, mbuya muri pedyo nekusangana nedambudziko rekusangana namusikavanhu? Hanzi maenda kumatare ikoko makamboudzwawo here kuti mbuya muri pedyo nekusangana nedambudziko rerufu rekuti imi ndimi muri kutarisirwa kuti munge muchidzama muchifa? Nekuda kwevemukati memhuri yekwenyu vasingagari pasi. Nekuda kwevemukati memhuri yenyu vasingagari pasi. Makamborinzwa here muchembere? Ah, ndakambozvinzwa. Hongu. Mukati medzinza rekwenyu mune ushereketwa hunobatwa mukati memusha iwoyo. Mukati medzinza mune hubatwa batwa hushereketwa hunoitwa imomo. Vekuti handi moga munobatirwa hushereketwa ihwohwo. Hamusirimi moga munoitirwa hushereketwa ihwohwo. Vanhu vakakuonai vanoti makasimba mukati menyama dzenyu asi mune hutenda muchifamba. Vanhu vakakuonai vanoti makasimba asi muri murwere muchifamba. Hongu kwete muchembere. Hongu. Zvirwere zvamuinazvo mukati menyama dzenyu dzakati kuti. Hamuna pekunongedza kuti ndepapo nepapo. Zvirwere zvamuinazvo muchembere zvakawanda hamuna chaipo pokunongedza kuti apa ndopanondirwadza kana kuti apa. Mwiri wasangana. Uyezve mune jambwa rekupomerwa nemhaka dzimwe dzamunenge musina kupara. Uyezve mune jambwa munyama wekupomerwa nemhosva dzimwe dzamusina kupara. Uyezve vanhu veukama hwekwenyu kuti vakutarirei kana mhuri dzikutarirei dzigone kukuriritsirai nekukuchengetai nekuziva kuti takambochengetwa nemi hadzigone kudaro pamusoro pezvo dzinotokunyombai dzichikurasirai kure. Nechinangwa chandiri kuringira zvangu pano kuti vanopota vachikunongidzai neminwe vachiti imi munenge mune zvamunovaita mukati meupenyu hwavo kana kuti munovatadzisa kuenda mberi. Makamborinzwa here iro? Marinzwa iroro makaritekairira here kunoribvunza kuti ngenyi veukama kana mhwere dziri kundinongedzera mazwi akadaro? Kwete, handina handina akambonditsanangurira. Makambosimuka here neshoko mukapinda mukati mehama mukati ngatimbofambai pamwe chete tinzwe kuti nderipi riri kundipisa rakadai zuva ranhasi? Vanoramba sekuru, havabvumi. Makavadaro asi ndoringidzazve chero vachiramba asi vanotofamba mavanofamba vachinosimudza hondo dzinozouya dzichibatana nenyama yenyu. Mhaka chinokuitai kuti imi munge muchipiwa jambwa iri munge muchitaurirwa mashoko ese aya kana kuti munge muchishaya nehama yekuti munoriritirwa nayo kana kuringidzwa nayo imhaka yekuti imimi pamugere apa mukufamba kwenyu mungapinde mumapostori mugopinda mumasvikiro mugopinda mudzin'anga Hakuna here akanga akuroverai mashoko ekuti imi munofanira kunge muchibviswa shavi ramuinaro rekushandiswa usiku muriri? Ah, kwete. Pakati pemusana wenyu apa munonzwa kunge munofambwa apa pachivava pakati pemusana wenyu apa. Ndongonzwa kuvava. Zvino makambozvibvunzawo here kuti chii? Nekuti ndiri kuringidza makanotemerwa nyora dziri kumusana kwenyu. Ndati mune nyora dziri kumusana kwenyu ndozvandiri kutaura nhasi. Ndazvinzwa sekuru. Dzitoripo dzisiri dzekuti ndinomboita dzekutsvaka kana dzekutsvadzvadzira. Nguva ichakwana yekuti mutariswe nyora idzodzo. Nhasi kwete mangwana. Ndidzo dzinokupai kuti imi muite jambwa rekupota muchipomerwa mashoko aya nekuti zvinhu izvi zviri kuitika asi hamusirimi makanozvitsvaga zvinhu izvozvi. Makaita zvekupedzwa nemi murere imi mbuya imi. Vanhu vakafamba kwavanofamba vanosvika vachikubatai kuti ndimuri kuvachireketera. Ndipo saka muchiona kuti vanokuvengai, ndipo saka muchiona kuti havana zano nemi kana zivo. Izvi mafamba mega, mhuri dziripi? Ah, mhuri yangu mumwe wacho handitozivi kuti ari kupi. Mune vana vangani kwenyu? Ndine vatatu. Zvino ko vaviri varipi? Mumwe ari kuVic Falls, mumwe mumwe ndiye wandisingazive kwaari, mumwe wacho uyu haatobvumi, haachidhakwa chisingatomboitiwo. Anongoti endai ndichazoenda nemi. Zvadaro imimi shoko randiri kutaura iri rekuti imimi munoshandiswa muri rekuita mabasa akaipa. Pane here pamakambonzwa shoko randiri kutsanangura zuva ranhasi? Kana kuti imimi munongonzwa badzi kuti hama dzinondinongedza kuti ndinovashereketera ndini? Hongu, ndinozvinzwa. Ini ndinoda kukununurai asi manunuriro andinoita ndinoira shumba. Handigoni kununura munhu nemanyepo. Handigoni kununura munhu nekumukwenenzvera kuti zvakanaka zvakanaka uchapona uchapona. Tinotoudzana chokwadi pano. Tapedza kuudzana chokwadi mozopona. Nekuti hamuponi kana ndichinge ndichikususudzirai. Munoramba muine matambudziko amunogara muchisangana navo. Chero pwere dzenyu chaidzo hapana ane chinooneka chinobatika chakati tsvikiti mukati memaoko. Makachigere pambereko hachigoni kutendera kuti vana vange vachienda mberi neupenyu kana kugarika. Mbereko inenge yakatakura kurema kuti vana vange vachizosunungurwa nekutakura chakanaka mukati memandya ekwavo. Hapana chinooneka. Vanenge vachingodzungaira vachienda nedzimbahwe. Chavanozobata remangwana hapana. Chavanoti vagadzirisa upenyu hwemangwana hapana. Chavanoti variitira chakanaka hapana. Kana kuti vakucheukei vana venyu ivavo. Vari mumasango vakangoenda ndiye kuenda. Hakuna anokucheukai kukurangarirai kudai. Munogara senherera kwamunogara kunge munogara muri mumwe chete. Kunge munhu asina kubvira aita mbereko mukubereka kwake. Taurisai. Yawe. Mungatsvaga zvenyu rubatsiro. Ewo Robert ndibatsirewo. Ewo Sekuru Shumba ndibatsirewo. Ee munobatsirwa asi chinhu chekutanga chiri kuita kuti musangane nematambudziko ichi chinhu chiri kumusana kwenyu chamakasengeswa. Mukusengeswa dambudziko renyu irori harina kutanga ndinhasi uno ndine zuro. Zvakatanga kubva muchibereka vana venyu ivava matambudziko asingaperi misodzi iri mumatama zuva nezuva. Kusvikira pari nhasi zvatoedzera hazvichakwanisiki kana kutaurika kuti zvaakurevei kana nzira yavakufamba nayo iri kuenda kupi asi nzira yamuri kufamba nayo iri kukupinzai muna taisireva. Dai Mwari nevadzimu vakupai makore mazhinji ekurarama paDzimbahwe. Mhaka handisi kunoona mwaka uchinodarikira wakati kurei. Asi dai tagona kuti tikubatsirei muwane nguva dzekuti nyama dzenyu dzisimbe. Nekuti pamuri ipapa chero nemapiyopiyo akabata chaizvo. Zvekuti munogona ngoti mumwe musi pano mahya sadza zvatopera nepapo. Muri kuona kana zvakaita minyende yenyu? Muri kuona chero zvakaita chiso chenyu mukachiringidza? Kuratidza kurwara kwenguva yakakura. Hongu varoyi variko mukati medzinza rekwenyu vari kupota vachikufambira iwo vari kupota vachiitawo asi vamwe vacho vari kufambira chinangwa chekuti iyeyi uyu ndiye ari kutitadzisa kuita zvatiri kuita. Mhaka nekuti pavanonofamba vanosvikobata shavi riya ramakatakudzwa riya ndoravanosvikobata kunzi aiwa iyeyi uyu ndiye ani rakadaro. Asi hamuna kuriita muchiti haiwa nhasi ndinonoritendera kuriita. Asi magara naro rine makore. Handizivi mamaitekairawo imomo kana mungava muvafugami mungava mumadini munhu anofamba makawanda. Kana imimi mogawo panyama yenyu hamuzvinzwawo here zvakanangana nezvandiri kutaura? Kana kurota zvako kuhope kuti a ndinenge hope dzangu idzi nzira dzekwangu dzinenge dzisiri kundichenera. Munongoramba zvenyu zvichingoitika makanyarara. Nyora dzichingotemwa nekutemwa makanyarara zvenyu. Unenge usingazivi sekuru. Saka pamainzwa kuvava kuseri kumaiti chii? Ini ndinongoti zvisasa hakuoneki iya sekuru. Zvisasa zvacho makambozviona kumusana kwenyu? Handikwanisi kuona kumusana. Saka makoti zvisasa sei? Iyi musati matarisa kumusana kuti kune zvisasa. Nekuti ndinongoziva kuti zvisasa ndochinovava. Kuinda hozviziva sei kuti chiri kukuvavai ndechakati? Iyi nyama yenyu ndoiri kuvaviwa. Aiwa, imi ndimunoona zveasekuru. Zvino zvachidaro, chitarisai hama dzenyu dzese dzaenda kure nemi. Maka makasvibiswa kare, maka mukashandiswa kare zvikaibva zvikativira nekuti makore avapo. Tingaita makore here? Chisasa chinovava kwemakore. Chachisasa cherudzii? Kana mwedzi mishanu chisasa chichivava, chacherudzii ichocho? Ndo chatinoti aiwa, torai mushonga muname kana chiri chisasa. Zvino chisasa chenyu ichocho ina handimbo chiname, ndiri kuti achokubvisa. Ndinotenda. Kuitira kuti upenyu hwekwenyu hufambe remanaka. Ndinotenda sekuru. Iyo chero nemhanza chaiyo itori nenyora dzese. Kusiya kwedziri mumatama menyu dzinogadzirwa pachikaranga idzi. Badzi badzi. Zvino charisai chero nekwamunogara chaiko chaiko. Ndiani wekuti imi mangwana kana mukafuma muchirwara kwani kuchererai mvura ndiyani? Pindurai chembere. Handizivi masekuru. Chikonzero chii mukambozvibvunzwa kuti ndiani yokuti mangwana ndikafuma ndichinzi ndorwara anondinga achindichererawo mvura yekumwa ndiyani? Ha, varipo vanondifarirawo. Varipo vanokufarirai? Vavakidzani? Hongu. Kuhama? Hama hapana. Mubva mazvifunga mega zvandataura, ndipo pana achida kuti musvike ipapo. Ndotenda. Mubva mazvifunga mega kuti iya sei hama dzako dzese dzichinditapurira kure. Havangauyi vamwe kuzogara pamuri apo kuzokutaurirai kuti ambuya toda kuti timbodai nekuti muri kutiita zvakati, kana kuti nekuti kwatakafamba takanzwa zvakati. Asi ini ndinotozvireva, ende kutozvireva kuda kukununurai, kuda kuzokuti kana ndakubatsirai ndikubatsire ine dambudziko ramuri kuziva. Tinotenda sekuru. Kwete kuti ndinongoerekana ndaakusimudza mishonga yangu ndakuti itai zvakati, itwai zvakati, musina kuziva kuti dare racho nderei. Ayo ndinotobatsira munhu kana kurapa munhu aziva kuti dare randiri kubatsirwa nasekuru nderei, uyezvo riri kuenda kupi, uyezvo sekuru vati chii. Ndotenda. Ndipo Ndotenda sekuru. Nunuro nesisi ndinadzo, asi imimi mukati memwoyo wenyu mune kupfundira kwamunoita mukati memhuri dzenyu ngenyi? Handizivi wasekuru. Ngenyi musingagoni kana kuregerera pwere? Nekuti vakuru vanoita kuti mugoni wepwere ndeasina. Ndinoregerera sekuru. Kuregerera nemuromo ka ko ndakozozviona sei munoregerera nemuromo mukati memwoyo zvakati ndi zvino muchafa nemabhiyopiyo. Tinokufushirai ka ngoma ndinadzo mbiri pano dzekurisa nekuti munoramba makafundirira zvigumbu. Vana mukavafundira chigumbu vanoita marombe, moti mhepo yakaipa munayo, mubva mapfundira chigumbu pamusoro, hamuna anokuchengetai namai shava. Dairai muchembere. Ndiri kuzvinzwa sekuru. Kuzvinzwa sekuru. Regerai mutemo iwoyo, sunungurai zviri pamwoyo, sunungurai zvigumbu izvozvo, upenyu hwofamba remanako. Ndinoda. Ngavatipe mubvunzo, munoda kuzviita? Ndati ndinoda kusunungura, Asi- asi zvandinozosangana nazvo ndo zvakarema. Zvinenge Zvavanozoita vana vacho mumashure vakumbira inga vamati mana kuregerera. hai, inini handisungiri chigumbu, zvinenge ndoramba ndichikohomedzera zve. Handisungira sekuru, asi zvavanozoita mumashure. Vanoita ripiko? Vauya vakumbira ruregerero, haumuoni, haafoni, makadii, haadini. Saka unozoti mwana iyeye ari kukurangarira here kana kuti akumbira ruregerero? Chinokutadzisai kunge vana vasingadaro handida kuudzai kuti chii. Hongu mandudza. Saka nhasi muri kuvapomera here mhosva vana ava kati nhasi muri kukwanisa kuvasunungura? Ndinenge ndavasunungura asi kungoti ndinezenge ndakuramba ndichingofunga nezvenge zvichiitika. Kufunga ndipo patiri kuti aiwa ngaichisiya matambo kamuchembere. Ndinotenda sekuru. Ngaichisiya matambo. Ndinotenda. Mhaka nekuti ndiri kuona kuti haisi mhosva yani. Yavo. Zvinhu zvamakagadzikwa imi kuti vana vaswedere kure nemi. Uye vauye nemashoko kana kuti vakutadzire mukati meupenyu kana kuti vasakucheukei kana kuti vasakuonei sechinhu kana semubereki. Ndinotenda sekuru. Ndiri kuzvinzwa. Ndiyo nhaurwa iri pano. Movaregererawo naivo vana vasabva vatunidza mhepo kuti varambe vachingodaro nekuti chati vachijairira chekuita kunge muri madzikoma nemadzinin'ina. Hapasisina ane chiremero nemumwe. Uyezve pachidimbu nevamwe vana vanenge vachitadzawo kunge vange vachizodaro kupindirana naamai nekuti mangwana richaita dambudziko. Asi kwanhasi toti ngaichisiya matambo nekuti chichanga chichiita kuti chidaro ndicho chandichagadzirisa pano. Totenda sekuru. Moita rumwe nemhuri dzenyu mowana chinokuchengetai nechichakuriitirai zuva remangwana. Ndiri kuzvinzwa sekuru. Ndipei mubvunzo wamunoda. Ini mubvunzo wandinawo sematsananguriro amaita kuti ndine nyora dzandakatemerwa kumusana uku. Ndiani akanditemera nyora? Makatemerwa nyora kare kare kubva muchiri musikana mukati memhuri yekwenyu. Mukakura muinadzo mukabereka vana venyu muinadzo. Asi munhu akatokutemerai nyora akatongwarira kare kare. Angave ani? Regai ndikutsanangurirei ndichidai. Mukati memusha wamakaberekwa maive nemutemo wekuti nhasi chava chijana chekudya nhingi, nhasi chava chijana chekudya nhingi. Munobata radaro chijana chiya imi makanochiviwa nechembere dzemukati memusha wenyu, hatitombongodzei nezita kuti ndinhingi. Asi munhu iyeye haasisiri chinyei. Ndichibvunza zvakare asekuru vemusha akusisina. Ndichibvunza zvakare panhau iyoyo asekuru, zvinonyanya kundinetsa ndezvekuti inini vabereki vangu havasi vemuno muZimbabwe, ndevekuMalawi. Ini ndakaberekerwa muno ndikakurira muno, saka hama dzamuri kutaurwa dzakandichekera nyora ndidzipi dzinondiziva? Wakakurira muno uchichengetiwa nani? Nevabereki vangu, amai nababa. Panondinetsa sekuru, netsanangurire. Ukanzwa ndichitaura ndichiti muzukuru, ukanzwa ndichitaura kuti mumusha wawakaberekwa wawakakurira, ndiri kureva kuti paita mutorwa here? Kwete. Sei ndisiri kuda kutaura kuti ndingana? Nekuti mangwana ndiri kuziva kuti ingozi. Kudawo ndikuudze kuti amai vako vairoya, ndizvo? Pamati ingozi mangwana ndazvinzwisisa. Saka ndine ndichiti munhu ndimbomuudza pachidimbu mwanangu kuti aiwa mwanangu, izvi painge pakanga pakadaiwo. Zvino ukanga anditi taurai sekuru, kandobva nako kuti izvo nekuti hapana asingazvizivi mudzinza rese. Zvinenge Asi zvakanaka ngaachinunurwa kuziva kubva mazviro ngaachibude munai atokura. Anoda kuraridzirwa nemhuri, anoda kudiwawo nehama, anoda kuchengetekawo. Upenyu hwake chaiwo chaiwo unodawo mazuva ekurarama akati kuti. Tinotenda sekuru. Nhasi uno angaita chero kure nehama, hanzi zviri nani ndiende kunogara kure nehama, asi nedzimwe hama dzacho handisi kuona dziri zvinhu dzine usvinungwa hwadzinodini hwadzinobata. Ndatomutaura ndikati kune vamwe vanotofambira nhau yako iwe kuti unge uchipinda mukati mevhu udamburirwe makore ekurarama pacho. Ndiri kuzvitaura nhasi Robert ari uri kunzwa isanzai. Ndiri kuzvinzwa. Zvangu hazvife zvakarwanda kuseri. Kwemukova so izwi ranee ndataura mangwana nechimudza kuti ndakamburirirwa. Ndinotaura kamwe chete amadhuwe. Handitaure kaviri mashoko angu iwaya. Ndati makariritirwa kana kuti makaringirwa so nemafumo. Makava nekutaura kwavo kusina kunaka neupenyu hwani uyezve vakakusvibisa ikani ndinotonzwa tsitsi nekuti panguva yavakakutangira izvinhu izvi haasi nhasi muchidzungaira muchidzungaira muchiriritira mhuri dzenyu muchidonha muchisimuka muchimuka asi varivo vaikuitirai zvipi nekuti vakanga vari veropa renyu apa mumba menyu mamakaberekwa chaimo maa musina kuchena dzimwe dzimba hongu dzanga dziriko asi menyu mamakaberekwa chaimo manga musina kudini Kuchena. nanhasi machewei Ndinotenda. zvadaro mazogwa tsvina we manzi kana vanhu vachizorana kudai anenge achiti manake ndiri kumupa basa rakanaka madhuve simukaenda unotora chakati madhuve simukaenda unotora ibasa ravo handi rakanaka asi nekukura nekuyarikwa kuri kuita mhwere rinozoita dambudziko pamberi rekuchasumira dambudziko riya hapasisina ndipo mhwere dziya dzakupotera nekuna Robert naiwewe naimi ndodiko ndiri kutambudzika ndowana ani kwaanga andinunura azvinini handigoni kukutombora Ndiro ndisati ndakupangira ivi ko hazviri kubva nako ndiro tate nepazvakatangira ndiro nepari nhasi hongu handigoni kutombora ndakutombora ndichitangira poi nekuti kutombora ndotanga ndaisa mboni dzangu kuti ndichakutombora nemushonga upi ndichikutomborera dambudziko rei ndoda kuti ripere ndiro ndoda kuti zvipere zvinhu zvakadaro Ndinotenda sekuru. ndoda kuti zvipere ende musanyanya kufungisisa ba musanyanya kufungisisa muri kuzvidya mwoyo mukuvata makagara muchiisa misodzi pamatama muri kundishurira chii vari kunyanya kutambudzika mai misodzi yavo haiperi siku nesikati Ndizvozvo. vane vachingoungura badzi Eh. vachingoungura badzi nezvinhu zvakazoitika kare asi nhasi zviri kushanda ndizvo zvasi zvakuvatambudza kudai vachingoura zuva nezuva nekuti upenyu hwavo handisi kuona chakanaka bai Ndizvozvo. misodzi pamatama Eh, nekuti vakomana vanhu havana ngavasadaro hapana kana hama inotaura navo nekuda kwezvikonzero zvavo tiri kunyanya ndanzwa muchibata paya pekuti amai mune kushungurudzika kwamuri uye kuregerera kunenge kuri kuti netsei ivo vakati hongu vakabvuma ipapo Eh, ipapo sekuru ndoda kuti pati jekei sekutaura kwavaita amai ava vane vana vatatu mumwe wacho wavanogara naye haa ndio chidhakwawo zvacho mwana wezita handiti mumwe wacho anoshanda ari kune imwe nzvimbo ndiye anotombochengeta amai avo nguva nenguva dangwe ravo ravakatamburira vakaita zvese zvinoita kuti mwana anzi mwana zvavakakwanisa neupenyu hwavo iyeye ndiye asingadi kuvaona iyeye nemudzimai wake ndiye asingadi kuvaona amai ava vadaro mwana uyu akavasiya akaenda kuazani akabva kuazani akakwira ndege akaenda kune imwe nyika kwaari kugara haana kana kutomboudza amai vake anonzi zvakare anouya muno munyika auya muno munyika haaona amai vake achichengeta atezvara nechii iye zvakare muye ari kuti amai vada kudya muroora wake saka ndoda kuti ipapo sekuri panyatsoti jekei ipapo ndobundi iroro changambe chekuti mwana wawakatamburira siku nesikati nhasi anoenda kwazana haakuudze adzoka anoenda kwaatezvara kwaakaroora anoenda kwaunochengeta ambuya ake ndokwaanoendesa zvekudya abva ikoko oenda kune imwe nyika kwaanenge achiita futi mari amai havana kana sendi ngatiti amai muroyi ndo chiri kuita kuti amai vanga vakabundu ravo risabve chi pavari vachingoti mwanangu ndakakutadzira chii ndipo vanzwa ndati Eh, makariitira mhuri muchiita munzatu munzatu eh, ndapanzwa ipapo kuti mhuri dzidini dzirarame asi pari nhasi hakuna mwana achadini achakutarirai Eh, kana achakuchemerai nhamo nematambudziko kusvika kune veukama chaivo eh, chikonzero chiri kuita kuti vange vachinzwaro nevanhu eh, inyora dzavakasengedzwa kumusana kwavo alright. kubva mukati memusha wavo Mm. havasati vadya munhu mai avo Eh, Havasati vauraya munhu mai ava, havasati vakuwadza munhu mai ava, asi nyora dziri pavari ndo dzakaipa. Nyora dziri pavari ndo eh. dzandasema neni eh. kuti nyora idzi eh. dzinokonzera kuti nekuti nyora idzodzo dzandi dzeuroyi handizvo nyora zvadziri dzeuroyi asi hadzisi kushanda basa rekuuraya vanhu dzakuvapa dzakuvapa dambudziko ivo muridzi kumhuri dzavo kuti dzichagona kuvachengeta eh. dzichagona kuriritira aiwa kwete eh. nyora dziya dzakuchivapa jambwa eh. dzakuchivapa utenda dzakuchivapa kugara vachichema ivo muridzi nekuti hadzisi kushanda basa radzaifanira kuti dzidini dzichiita tichiita kwete kuti mai ava vanoda kutya muroora naamai vangu shava kudai eh. muroora iyeye achararama kwemakore nemakore eh. pamwe mai ndivo vangatozvifira nekutambudzika kwavito eh. asi handikurudziri vana chero mai zvikanzi muroyi hmm. vatadze kuchengeta mai kana kutadza kusvitsa mai mashoko akaipa ayo Nezuro ndaitova nevamwe vandakabatira amai vauri ndemba vari pano handizvo asi ndakavatsura ndikati ratareva iri asi kureva kuti aa upenyu hwagumira pano mai ndakuvasunungura nemi muchisunungurwa asi haisi nyaya yekuti munogara muchiifamba nayo kana kugara muchiitsanangura mm. nekuti haizi mhosva mm. zvinoitika mukati mekurarama asi kana zvataurwa kudai eh. zvinenge zvafumuka eh. taakuchitsvaga nzira yekuti zvichipera eh. zvakafanira naivava havana chavakavana mukutemerwa nyora dzavo mukutemerwa nyora dzavo vakarara chavo chavakwanisa kuwana marwadzo muroyi ari nani kana mhunzi atemerwa nyora dzekuroya oenda hake unodya oenda hake unowana zvaanowana nekutambudza mhuri zvino ivava nyora dzavo dziri kutambudza mhuri kutadza kubata chakanaka mukati memaoko dzimwe dzacho dzimwe dzacho dzichingotenderera nenyika dzimwe dzacho dzitadza kana kuvabatsira kana shoko rimwe chete hmm. chinoitika mazuva ano ndechekuti vanhu kana vachinge vafamba vanosvika uribata sairori ndandiri kutaura saka uko kwanongonzi amai vako varoyi havachagoni kupatsanura kuti huroyi hwacho hwakafamba sei huri kuita sei eh. munhu kana achiroya zvenguva iyo anotoudzwa kunzi uri muroyi nhasi mm. chiri kuitika ichi kuvana vako ndive uri kuzvikonzera eh. zvino ava havana mhosva pazviri eh. munhu akatemerwawo nekusaziva atemerwa nekusaziva kuroya kwacho kuti vanoziva kuti vanoenda kumarinda vachichenya ingadai ndatovaudza kuti munoenda handiti pane panoda kuti mupatsanure changamire urwere huri kusangana nemuroora wavo vane vana vavo nezvekumba kwavo urwere huri kusangana naamai avo huri kusangana nemuroora wavo ngatiti ari kurwara zvine here chekuita namai hazvina chekuita nava ndiko saka ndataura kuti aa iwo shavi ravo riripo eh. asi harisi kubata kuroya kuita kuroya vana kudai eh. shavi riri papa eh. raakukonzera jambwa kwavari nekumhuri basi Eh, ayi ndoda kuti ah, pamuroora ndoda kuti tinyatsotaura nemashoko iwayo pamuroora hapana pamuroora hapana chiri kubatana nemuroora apa muroora ane zvekwake kana achida ngaazvifambirewo kana achida ngaazvidini ava mai havana mhosva yepamuroora apa havana mhosva yepamuri kuzvinza muchemberi hmm. ndinoritaura zuva ranhasi so hamuna mhosva yepamuroora hmm. musapiwa zvinhu zvamusina kutakura hmm. Imi chenyu chandataura ndicho chichi ndodambudziko renyu imimi rekuti chero newamusina kana nyora dzacho nezvadzisina dzadzaita unongonzi ndivava ndivava dzimwe dzinokupai jambwa nekuti nyora idzodzo dzainzi dziite basa iroro asi vakakutemerai havana kupedzisa okay. Dai makapedziswa mbuya dai muri muroyi umwe asingabviri panapa Iye zvino ndakutaura kuti kudai padzamba vanokuudzai vandakuudza uroyi vese baba nemwana zvese pamusoro pevana vese vakatarisa. Muri kuzvinzwa? Inini handitenderi kuti ndikunyeperei. Ndokuudzai chokwadi. Panze pane mhuri apa yavata pano yandavatisira pano nhau yekuti ndione kubvisa uroyi hwamai nehurombwa hwababa varipo panze apa havana kuenda apa. Ndakazvitaura vana vacho varimo vakagara apa kuzoti imimi tiri tega kudai. Tiri tega hamusimi mune ruoko pamuroora wenyu. Ipapo ngavakubvisei. Imi mune zvekwenyu hazvina kubvira zvaenda kunonanambira pamuroora. Kwete. Asi dai zvakaenda kunonanambira pamuroora ingadai ndiri kutsanangurira kuti nevaroora nevaroora munovapindira muri kuitei pamuroora ingadai ndakuudzai. Handinyari kai. Iyo mhosva yandinopomerwa sekuru yekunzi ndinoroya muroora. Une muroora mumwe chete here? Ndine vaviri. Saka modii kuroya mumwe wacho? Amiro. Alright, makadii kubva mauraya nemurume wacho iye? Handisi. Makore amagara ndichidziona nyora dzakagara apa makadii kuuraya murume? Ndosaka ndauya sekuru, ndiri kuremerwa. Bviswai zvinhu zvakadai so izvi. Ndakaremerwa sekuru. Nyora dzenyu hadzisati dzaakushanda kuita basa iro rekurwarisa vanhu idzi. Dzine jambwa chete ende maifana kunzi munzi muto mutomuka muchienda kunoroya zvechokwadi. Zvamunotoona changamire ka ndindato hama yamai ava. Ndindato mwana wamai ava. Eh rega ndikutaurire ndakagara pano nevanhu vari kunzwa. Ndindato mwana wavo ndindato hama yavo. Hama dzavo ndakatodzitsvaka kuti ngatibatanei hama yenyu iite se ibatsirwe kana muchifamba muchiibata vakaramba. Vana vavo senge vandiri kutaura iye havadi kuvaona zvekuti nhamo dzavo vanototurira kwandiri nhamo dzavo vanotochemera kwandiri zvekuti ndakanonoka kuvabatsira kana neni ndenda kutodzimbikana kuti zvino amai vaye vaye zvavatarisana neni chete kuti ndini mwana wavo ndoita sei andi muri kuzviona ndoda kuti mhuri dzavo ka dzinzwewo dzionewo kuremerwa kwandaitwawo neni nedambudziko rinani rina amai ava ndosaka vakaona hameno akavaona vakati fonera ichi mwana uyo aiti akubatsirei saka uri kunditaurira kuti robert iwewe eh. ndiwo watiwa hama yaamai vabvunzeka varava nhai mbuya eh. hama yenyu yatiwa robert Ichokwadi ndine hama dzakawanda asi nekuda kwenhau iyi. Eh. Chadzisingakudire hama dzenyu ndakuudza here kuti chii? Hongu mandu. Ndati chii? Mati inyora idzo dzandinadzo. Dzamakadii? Dzandakatemerwa. Dzei? Dzekuroya. Asi ndati nyora idzi pamuroora. Ah. Kwete. Nyora dzenyu pamuroora kwete. Hadzina kubvira dzasvika papi ipapo. Hamuna kubvira mamuka usiku kunobatana nezvemuroora, asi nyora dzamuinadzo dziri kushanda kumhuri dzenyu nehama. Eh, saka ipapo chakamenda kuti mupapadzana kuti kuhama uku pane nyora vanadzo dziri kuvapa jambwa nemunyama pane here zvavari kuita kuhama dzavo zvekuti vakabva vafamba hama dzinobata kuti hama yenyu ndoiri kukuroyai Nyora dzavainadzo ndodziri kuvashandisa kuti vange vachiita basa rakafanana neripi iroro. Ini chandaramba kumuroora Robert. Asi nyora dzavo ndodziri kuita basa ripi? Iroro. Iroro. Iwe baba pamungato dai ndatokutaurira kuti Robert mai ava vanoziva asi kuti neivava havasi kutoziva kuti zviri kufamba sei kuti vanzi nehama kudai vachisemiwa nehama vachiti hama dzikafamba ndoimba ndorangarira shoko rangu rekutanga eh. hama dzikafamba vanosvika vachivabata kuti eh. ava ndiwanotiitira zvakati ndorangarira shoko rangu rekutanga eh. hama dzinofamba chokwadi dzichivabata apa asi vari kubatwa sei huroyi wacho hwakahutora kupi ndopandataura kuti mai havana kuita zvekufamba kunotora mishonga yokuroya eh. asi vakaita zvekutemerwa eh. kubva mumbereko yavo eh. vatemerwa vakura vainazvo nyora dziya ndodzekutanga kuita mabasa api dzichivashandisa mm. Naivo kwavari havana rufaro nenyora idzodzo dzakuvapa matambudziko pamusoro pekunge vange vachifara mm. nekuti dai nyora idzi dzakanga dzapedza kugadzirwa nemunhu akavaitira akamwarira mm. dai zvinzi nhasi uno mai ava runyatsoziva kuti vanoroya zvishokwadi asi basa dziri kuita hadzozve eh. asi kumuroora ndokwandaramba kuti aiwa eh. hadzisi kubata kumuroora eh. dziri kutenderera muhama dzichitenderera muvana eh. asina iwo havana zivo yazvo mai ava mm. yekuti zviri kufamba sei mm. inini ndiripo mukudobisa ravakapfekedzwa rese mm. vajekerwe nemberi kwavari kuenda nekwavari kubva haazi muroyi anoroya achiziva asi muroyi anoroya asingazivi ndozvandikuedza kureva right ndapanzwa mapanzwa here mai mubikiro mai bikiro handiti mune mubvunzo here kuna changamire tinoda kuti muzvese zviri pamwoyo penyu pese nhasi tisese eh, nhasi handikunzwai kuti muchichema tinoda kuti kaivere kutanga nekupedzisira eh. ndinorwadziwa nekuti Kuedza hama dzangu idzo dzidzi zvadziri kuita kureva kuti dzakatemerwawo here nyora idzo dzidzi. Zvehama dzenyu hatizozivi kuti vakatemerwa nyora here, asi ngatiwane mafambiro avanodini avanoita nechinangwa chenyu. Ndambokupindura ipapo. Chinangwa chenyu kuti uyu ndiye ari kuti taziva upenyu, ndio pandiri kuti hama dzenyu ingadaiwo dzakakutorai mwana wamai, ngatimbofambei timbofamba newe nekuti pane zvatiri kufamba tichinzwa zvisina kutinakira. Muri kuona shoko randiri kutaura nhasi makagara vari kana Robert ndoziva kuti achatsvagiwa kunzi ranga richirehwa nasekuru vaya chokwadi rakafamba rikanzwikwa asi badzi vamwe havazopatsanuri kuti muri kuzviita nekuziva here muri kuzviita nekusaziva here Munotoona kuti nyaya dzakatosiyana nevari panzava. Eh. Ava vaiita nekuziva. Uyo anoita nekusaziva. Handizvo. Sezvo zvinhu zvakakura zviri munani. Mavari. Muchingoshanda badzi muchingoshandiswa muchienda muchisha imi chenyu modzoka pamba ndimakurwara. Gorokodo magara. Hama hadzikudei gorokodo magara. Muri kunditaura kuti kukura kudai so kusvika ipapapa mazwi ese atiri kutaura amatsva kwamuri aya. Kutaura chokwadi asekuru, hakuna munhu akambonditsanangurira zvamanditsanangurira nhasi. Asi munonzwa nehama? Ah, chaizvo. Ndinongonzwa zvakatangira pamuroora. Saka ndatova hama yenyu futi. Ndimwe ari kuzvitaura. Zvakangotangira pamuroora ipapo. Ndopazvakatangira, ndopandakatanga kuzvinzwa. Kuti muroora pasiri pamuroora. Ayo pana zvandakambonzwa. Muchavanzwa ka ndini ndiri kutaura vanhu, ndiri kutaura vachinzwa. Muchavanzwa. Muchanzwa Robert akuudza kuti ndaridzikwa chingiro nehama yenyu nhingi. Yataura kuti zvakati, yataura kuti zvakati. Nekuti apa hapana chiwande wande chatiri. Aiwa asi chokwadi vanenge vachinzwa. Kana ivo vachida vachine mubvunzo tinobatana futi toita se toita mubvunzo yacho. Eh. Ko ivo sei vasingade kuti tifambe? Kana tikati ngatifambei sei vachiramba? Eh, ipapo changamire nekuti kana neni nekutiwo eh. sei vachiramba? Nekuti ndakatoudzawo imwe hama yacho ndakati honaika hama yenyu kana yauya kwandiri ikachema ikati honaka ndiri kurambwa nehama dzangu ini ndokubva ndaita hurukuro navo ndakati zvichida amai muri kufamba muchibatwa imi makazvipira here kuti tifambe pamwe chete kana zvinenge zvabuda ikoko mucheneswe amai ava vakati ndakazvipira inini ndokutsvaga hama dzavo ndokudziudza izvozvo hama yenyu yauya kwandiri yati imimi kana muri kufamba muchindibata chehandei ndinocheneswa zviri pandiri zvitese zvibviswe vakabuda nhasi manje zvinoita vanhu eh. Iwe haungandiendese kun'anga kwaunoda. Eh. Ndinoenda kun'anga kwani? Kwangu. Iposhiyo. Eh. Piri. Haungatangi kunodenha dzausingagoni kupedza. Eh. Vamwe havatodi kufamba nemunhu waunoudzwa chaiko kunzi wingi anokushereketera. Havadi. Eh. Uyai kana ye munhu wacho havadi. Vangani vandotuma pano nekuti ivo kuti ivo vanenge vaine zvavo vanenge vakazvigarira kudzimba dzavo eh. vazvigarira kudzimba pamusoro pezvo panenge painewo vamwe vanenge vachiitawo basa rakadaro hmm. panenge painewo vamwe vanoitwawo kuti i zvino ndikazoenda nehama kwazonzi kuna robert eh. ah, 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 zvinoshatazvo eh. nyangwe dai vanga vaungana nhasi paine mumwe ane mabatiro akadaro iwayo ndaingomatsanangura nhasi zvaienzana kapano ipapo zvaienzana ipapo zvikashaya zivo pano eh. saka imimi sekuteverera kwavari kuita vachizvinzwa kuti ndo nyaya yabuda pano ndiwo mamiriro azvaita imimi kurapwa mucharapiwa Urwere mucharapiwa, kubviswa shaviri muchabvisiwa. Rirege kukusemesai nehama, riregere kuti imi mishavi renyu ringe richipota mudzimba dzevanhu. Handizvo. Muroora ndokwandaramba kuti ii hamuna ruoko pamuroora badzi. Asi kune vamwe aiwa rinotekaira zvaro. Rinotekaira, richitekaira, richitekaira kusazoziva kwenyu muri muridzi nekuti munhu unogona kunzwa kuti nhasi ndafuma ndakaneta, nhasi ndafuma ndakadai. Asi rinodini? Ah, ini handingati kana iwe Robert hama dzese dzokuvenga. Hmm. Uri mumwe chete. Hmm. Waita sei? Dambudziko rako nderei? Aiwa ndinaye munin'ina wangu mumwe chete anondida vanomatoti mumwe chete wa mumwe chete asi takawanda ka takawanda handiti takaberekwa tiri eight ndopandiri kuti inga matoti mumwe chete mumwe chete iyeyo ah. ndiye anotongondiangaite kwaangaite dango renyu rinonzi ani zve Anonzi Dhagi. Alright. Saka imi mabva kupi? Ndabva kuBudiriro. Unomudhuna. Pedyo nekuno. Ndokwamabva. Saka makore ese aya maamusingazivi here kuti Robert aripo? Ndakasingatombomuzivi. Kutoudzwawo nevamwe. Vaona nedambudziko remwana iyeyuyu vakati ah zvemwana wenyu izvi hazvisi zvega. Dai manga mambodai tikuregai tikupei nhamba idzi mumbofonera uyu munhu uyu. Asekuru takafamba takatenderera murume wangu achiri mupenyu tichifamba tichifambira nhau iyoyi yemuroora iyi. Mwana wangu akaita 7 years asingatsike pamba, asingauye pamba, kuuya kutsika pamba asingasviki, achigara paMufakose apa, ini ndiri paBudiriro. Pedyo nepedyo. Ndikasangana naye mutaundi taipfuudzana kudai. Mati kana muchiti makafamba, muri kureva kuti maifamba mumapostori mudzin'anga? Kwese kumapostori. Saka kwamaienda ikoko maienda nemurume wenyu muri vaviri? Eh, taienda tese. Vamaiendawo muri vaviri makasvika here mukaudzawo nzi ndimi muri kuroya muroora? Ah, kwete. Kwete. Izvi zvemuroora zvakazouyawo mumashure izvi. Zvemuroora izvi pazvakazoitika. Aiwa, handi mati kwamaifamba nemurume wenyu maifambira nyaya yemuroora nekuti muroora mamanangwa huroyi. Ndiri kurevera kuti taifamba murume wangu airwara. Oh, Saka okay. taimbofambirawo urwere hwemurume. Alright. Asi hapana kwatakambosvika ndichiudzwa izvozvi izvi. Nekuti taifambira urwere hwemurume. Pakazotanga izvi zvemuroora izvi, patakazoti ko izvo zvinhu izvi chii? Asi kwese kwataienda tichifambira nhau yemurume kurwara kwaaiita, hakuna aimbondibatawo nezvangu izvi. Zvaitondinetsa kuti ko sei vasingabatiwo zvangu izvi, vachingobata kumurume wangu. Handiti kana tasvikawo tiri vaviri, kana ndine zvandinazvo vanondiudzawo. Asi hapana. Zvemuroora vanga vasina kutaura havo. Hapana. Ini ndakuudzai kuti zvemuroora zvisakudyei muye nekuti hamusi mune ruoko pazviri. Kana pakaitika chinoitika chichaitika, hama dzacho ndodzichatsvaka kuti zvaitika sei. Kwamuri ngavasiyane nazvo nekuti hazvinei nemi. Vanototi inini kana kuti nhau yacho yakabuda ichinzi ndiri kuraya muroora. Nhau yacho yakabuda paiko? Paiko yakabuda paiko? Pamwe vakafamba uko vakaenda. Mumwena here pai? Kumapostori kwavaienda. Saka kana yabuda mumapostori, ini ndiri kutaura kuti ruoko rwemuroora hamuno, hamupo, asi kuvana venyu nekuhama eh. Munin'ina uyu uyu munin'ina wangu uyu ndiye aifamba nemuroora uyu, aitorana nemuroora vachienda kumapostori. Wamunowirirana naye nhasi? Kwete, wandisingawirirane naye ndiye aitora muroora vachienda nemuroora. Saka handizivi kuti ukama hwavo ipapo hwanga Aiwa, huri kufamba hako hakurambidzwi ka, kana munhu akarwara achiri asina kurwara anogona kuti sekuru Shumba ndasvikawo pano, mupostori madzibaba kana madzimai ndasvikawo papi. Asi kava sekuru haatori muroora wangu ka inini ndisingazivi munin'ina uyu. Ipapo Achienda naye. Handiri mukupawo Pamwe pakuti- muroora haana kusunungukirai kwamuri, moti muroora ngaauye atore imi. Aiwa kako anongotora munin'ina wangu seiko anosingatori vabereki vake, handi anoendifambirawo zvekumusha kwake navabereki vake. Aiwa, iye akasarudza akaona kuti munin'ina wenyu ndiye anoita, ane akazviona zvakanaka. Pachikaranga tinoti muroora anofamba nehama dzake, asi imi muroora wenyu akagona kusiya imi akaenda uko. Magara muri musemesi kune vapenyu kubva kare, shoko randataura dai marinzwa, asi kwete kuti shavi renyu riri kumuroya. Jambwa magara munaro, asi shavi renyu riri kuita kune dzimwe hama, kwete kumuroora. Douglas ari kupi zvino? Makanzwa kuti ari kupi? Ah, ndiri kungonzwawo kunzi akaenda kuAmerica. Ndizvozvo. Handiziviwo kuti ari ikoko here chokwadi kana kuti kumanyepo evanhu. Ndiani munin'ina muroora? Mwana wangu. Mwana dangwe. Ichokwadi mwana wenyu ari kuAmerica. Oh. Ikoko hakusi kunyepa. Makazvinzwisisa? Ndakazvitsvaga. Haindafinji handakuzvitsvaga, ini zvinonditsvaga. Zvakatonditsvaga. Mwana wenyu ari kuAmerica. Zvokutoti pakashaya murume wenyu kupai zvinotonzi akatotsvagirwa tsvagirwa mari, handi unopiwa mari nechema neshamwari dzako. Akatopiwa mari inosvika 4000 yaikwana kutenga netiketi rendege kuti auye kuzovaka kuzoviga baba wake, asi haana kuuya. Kutaura kwandiri kuita uku ka, vanhu vari kutoona vanotogara naye. Kana iye achiti ndiri kunyepa, ndosaka ndati ndizvitaure pamberi penyu. Douglas ari kuAmerica. Douglas pakashaya baba akatopiwa mari neshamwari dzake vakatongaungamidzira. Munoziva sei vanhu vanenge vachigara kakunyika uko. Muri vanhu vekunyika imwe chete, mumwe wenyu akarwa nedambudziko. Nyangwe musinganyanyotaudzana munobva mangobatana chii kuti ah nematambudziko. Ndozvakaitika. Ari kuAmerica mwana wenyu. Nhamba dzake ndinadzo. Muda kumufonera? Ndiye ndinotaurei naye haatodi kana kunzwa izwi rangu. Oh, okay. Ndati tinomufonera kana izvi. Ndikupei nhamba dzake mumufonere. Haadi kunzwa izwi renyu. Kana kundinzwa izwi rangu. Munotukwa here? Anototaura kuti handidi kana kunzwa nezvamai ivavo kana kuona fesi yavo handidi. Chiso chavo. Chiso chavo handidi kuchiona. Saka ndinomufonera ndichitiwo kana ndinoa sekuru. Paakaenda haana kundioneka akatakura mukadzi wake vana vake vese vakaenda ini handina kuudzwa ndinofona ndichiti ndaziva kuti uri dambudziko riri kukonzera izvi marinzwa here ndo chinhu chakakosha Hongu. Zvinopera. Zvinopera sei? Inguva zvinopera. Zvinopera. Inini zvekuroya zvacho handitozvidi kana handitodi kana kunzwa izvozvo. Zvakatanga sei zvichapera sei? Handitozvidi ndakagara moyo wangu chaiwo handitodi kuroya kwacho handizvidi. Asi imimi mai imi ndambokubvunzai. Pamakaona kuti vana vakuba iso 91 makambotorawo here vana ivava ana chete apa pasina hama dzenyu kuti vana vangu ngatimbofambei asekuru mwana wangu iye haatombodi kana kuzvinzwa baba wake vaiedza kumuvachiri vamwe vese ava aiwa ava vanetse ava ndinogona kufamba navo uyu haatodi kana kuzvinzwa Handiziviwo kuti chakamupandutsa mwoyo kudaro chii. Ah, muchabvunza mubvunzo iyi. Ini ndakuudze. Muchabvunza mubvunzo iyi baba. Asi ndiye zvakangopenga nazvo nhai asekuru. Ko vamwe vake ava inga wani vanongoti ah zvamukoma wedu izvi tazvishaiwawo. Muda kuti watiise vana. Zviri zvega here izvozvi izvi Muda kuti wati zvaanoita? hei mukoma wandiita chokwadi. Imi mhai ndizvozvo. Ah, muri mubereki kai. Vamwe vana havakubudirei pachena. Vamwe vana havangakuudzei. Vapare ngozi. Ai. Asi nhasi vapare ngozi handiti nekuudza amai. Eh. Asi nezvavari kuita nemachengetero avari kuita amai vavo vachiwayo. Machengetero acho ndikuda kuti nekusachengeta kwavari kuita amai vavo. Havasi kupara ngozi. Ingozi. Saka chavari kugona. Imwe ngozi iyoyi. Eh. Nekuti mai ava vakasvika mukuti zii ava. Eh. Vachiita maitiro akadai. Eh. Hapana upenyu hwavo huchazonaka zvemangwana. Uyu asekuru ari Hatinyeperani chero mai vakanzi vakaipa kana zvikanzi ndivo vanokuroya kana zvikanzi vakadii. Ah, zviri nani kutadza kuchengeta baba. Zvinoipa mangwana zvakangofanana. Dai zvaibvira vaisawo musoro pamwe chete vaona kundichengeterawo muchembere nekuti kana dzingava mhepo dziri pamuchembere zvese zvingava neiro shavi racho rawakagadzikwa iroro ndiripo mukuribvisa ndicharibvisa vasunungurwe zvakanaka vana ngavazive izvozvo havasi kuzosimuka pano ndisina kuvabvisa havasi kuzosimuka pano ndisina kuvachenura vari kusimuka pano ndichinge ndavachenura dambudziko ravo iravainaro kana ndichinge ndavachenura avo vana ndaa ndichikumbira kuti dai vagona kuvatarira dai vagona kunzwanana naamai vavo dai vagona kunzwanana nemubereki nekuti haisi nyore vamwe havana vana amai mm. vamwe inherera izvezvi vari kushaya kuudza nyaya eh. vamwe vari kushaya vekuchemera hongu matambudziko anowanikwa sei atiri kukurukura pano asi anogadzirwa anopera chisingaperi chinoshura chaperawo kudaro ngavaswedere pedyo naamai mm. Havachatyisi ava. Vatouya pano kudai havachatotyisi nekuti zvese ndiri kubvisa. Hapana chavanosara vainacho kusvikira ivo ndazovarapa futi vachipona. Vari kurwara amai vavo ava. Ndizvozvo. Vanofa amai ivava mangwana idambudziko. Chimiro chandiri kuona Robert chiri mberi hachina kundijekera. Ndipo saka nhasi zvimwe zvacho ndiri kuvataurira ndichitirerusei zvisanyanya kuvapinda pamoyo. Ndiri kupanzwa. Aya ndosaka vauya changamire kuti muvayambutse. Hama dziri kuzvinzwa, mwana Douglas ari kuzvinzwa. Eh. Kuti Kuvayambutsa handisi kurega. Tinotenda. Kubisa zvese zvavakaturikwa handisi kuregedza. Ndichazviita nhasi kwete mangwana vanenge vari pano. Vanobva pano vasunungurwa. Zvese zvapera vanaka muchifambawo mune vamwe zvakanaka. Muchine mubvunzo here maibikirwa? Kana chamunoda kutaura kumhuri dzenyu. Ehe. Chandinongoda kubvunza ndechekuti handinyatsonzwisisi uyu mwana uyu kuti izvozvi zvega. Muri kuti mukadzi nekuti akadyiswa tibva tati bvu. Muri kuti akadyiswa here? Ndinozvifunga izvozvo nekuti kana ndichiona zvaanoita handizvioni zvakanaka. Nhai ambuya, maimbovawo nemurume? Hongu, ndaive naye. Maive naye? Hongu. Makambodyisa wenyu? Kwete. Hamuna ka? Handina. Mwana mumwe munogona kumuti akadyiswa asina kudii? Kudyiswa. Asina kudyiswa. Kana chiri pamuri, ndiri kubvira kare ndichidzokorodza, chiri pamuri kana chisina kusunduruka, muchafa musina hama inokutarirai. Kana mwana anoti gogogoi nevese vamuri kutaura vari nhasi, uyo muregerei, nguva ichakwana. Muri kupanzwa? Nguva ichadini? Ichakwana. Ngatimbotangai, ndimbotanga ndachenura imi. Imboregai zvekubatana nemuroora, imboreganai zvekubatana nemwana. Imi zvichenurei, zvimirirei panyaya dzenyu panguva dzino dzatiri kutaura pano. Ndati mune mashoko here mamwe amungada kupirawo vana kana kuti amungada kuudza vana panguva dzinozi, kwete zvekuchatanga kuti mwana wangu anenge akadyiswa, makutotanga kutoziva kuti Aiwa, inini chandongodza vana vangu ndechekuti inini vana vangu ndinovada, ende zvakaipa handibati chakaipa nemaoko angu. Ini handina zvandinomboziva zvekutoti zviri kutondishungurudza, zvekutoti izvozvi ndakatopedzera ndabatwa shuga, ndabatwa BP, ndinotorwara, ndine BP, ndine shuga, pamusana pekuti ndogara ndichichema, Ya, zvese izvo ndichirara ndinazvona. ndichichema. Saka Saka ndiri kutaura kuti zvawandira pamunhu ati zvatondiwandira pamusana pemwana iyeye nezvaakatanga ezvinezvi. Kana akaudzwa nemunhu kuti waona mai vako vane BP, vane shuga, zvonzi vakagara vane BP nakare ava, hazvina nebasa rese, kweinga vasina vabereki vari kurarama wani. Saka mashoko aya akazosvika kwandiri anondibata. Imi munotiwo nerudo rwamuinarwo mwana, mwana imi muri kutiwo nerudo rwamuinarwo pamwana wenyu iyo? Akagara mwana wangu, vese vana vangu ndinovada. Inini asekuru handinabereka mwana musikana, vana vangu vese vakomana. Saka vana vangu ndinongovada kubvira vari vadiki. Ndaitambudzika asekuru, murume wangu asingashandi, aivawo nezvekumusha kwake zvaimunetsa murume wangu, zvokuti aitadza kuenda kubasa kunoshanda. Takaipedza Jubek yese ndichiruka madhoiri usiku neusiku, ndichienda kunotengesa kuti vana vangu vakurewo upenyu hwakanaka, ndichiriritira vana vangu. Takatambudzika zvakanyanya ambuyi, asekuru. Muri kudawo here kuti mwana wenyu apote achizouyawo kuzokuonai? Hakuna mubereki asingadi kuonekwa nemwana wake. Vamwe kana vana vavo vachiuya zvakaita maKirisimasi avachi, iye wangu haatombozii kana kuti amai makadii, kana kuti amai obatai Mabvumawo makadai. here imimi kuti imi muchabviswa shavi risingadi chakanaka riri pamuri? Mati asekuru? Ndati mabvumawo here imi pachenyu kuti muchabviswa henyu shavi risingadi chakanaka pamuri? Inini handitodi zvakatoipa, handizvidi. Kana vana vangu vese vakakura vachiziva kuti ini handidi zvakaipa. Ndati mabvuma here Hongu. kuti mubviswe zvinhu zvakadaro pamuri? Zvakanyanya, nekuti ndagara ndisingazvida, handitozvi. Mazuva atiri kutaura pano, mwana wenyu ari kundinzwa, inini ari kundiona, Robert izwi rake ari kurinzwa, imi mwari kukuonai. Handitodi zvinhu zvakaipa, handitozvidi. Ndofunga ndaitogara ndichinetsana namai vangu. Chitaurirai vana venyu ivavo marongero atataura pano kuti ndichabisiwa shavi rakadai nerakadai nerakadai. Ini ndichabisiwa zvataurwa pano. Vana vangu ini kana ndaa ndichiita nekusaziva mundiregererawo nekuti handina chandinoziva asi ndakaita zvekutemerwa nyora sekutaura kwandiri kuitirwa nasekuru. Inini handina zvandinotomboziva sezviri kutotaurwawo nasekuru pano zviri kutondishamisawo kuti ndo zvinhu zviri pandiri. Inini ndanga singatombozviziviwo ende handitombozvidi. Zviri kutondinetsa kana nhasi handifungi kuti ndinorara ndichifunga zvinhu zvakadaro kuti zvanga zviri pandiri inini zvinhu zvakadaro. Ah, nhasi munorara. Handitomborari mwanangu nokuti ndenge ndakutodeupenyu hwangu chokwadi ndaifunga kuti ndiri munhu mupenyu akanaka asina zvinhu zvakaipa pandiri ndosangana nezvakadai. Kana mamusina zvakaipa pamuri zvese zviri kubva pabisha. Aiwa ndozvandikutaura ndaifunga kuti ini ndiri handina zvandinazvo ini zvakaipa handina ndiri munhu akangodiniwo akangozvinakirawo akangozvichenerawo zvamaifunga kubvira ndichikura ndaingoda makasengedzwa henyu kumusana kutotakudzwawo zvinhu zvandisingatozivi handitozvidiwo. Handiti mai Mubiro pane vanoenda kukereke vanoti kuzvarwa patsva handiti? Ehe, saka ndozvatati kuti imimi tiri mudare munomu maakuchinorara hope nekuti muchibva pano munenge mazvarwa patsva handiti? Hatidi kutunhidza dambudziko ragara riripo tononyatsonoriwaridzira pekurara asi nekuti mazviramba uye zvaakutanga kuchishandirwa nemiwo kwamaakuenda maakunoti rega ndirare hope nekuti ndakuve chisikwa chitsva. Tawirira handidi kuti mubve pano muchiti handisi kutonorara nekuti ndaudzwa uye ndaakubatsirwa kuchena nekuti dare ratinenge taita harina charinenge ratigumira nekuti zvichida sekuru vachazokugadzirai mishonga yekuti kana masvika kumba chigezai madai so mubva mati inini shuwa ndakanzi ndairoya mubva marasa mishonga idzo isusu hapana chatinenge Inini pandoda kubvunza ndipapapa isu takaberekwa tiri 8. Aya musamirai mirai musati mabvunzawo tiwirirane zvandataura kuti makauya kwandiri muchiti mwanangu ndibatsire nekuti handizive kuti chii chiri kuitika muupenyu hwenyu handiti? Nhasi chabuda chokwadi chiya chiri kuitika mukati meupenyu hwenyu imi mukabvuma kuti izvi hamuzvide muri kubvuma here kuti sekuru ndibatsirei ndive chizvarwa chitsva? Zvakanyanya mwanangu, handiti? Ndinotochema nasekuru kuti izvozvi kugara kwandakaita pano dai vanga vachitokwanisa vatokwachura vatorasa uko handiti? Nekuti handidi chakaipa. Ehe, nekuti ndakuzoti svondo rinouya kana mwedzi unouya muchindifonera muchititi ah mwanangu ndingauya pano, ah mwanangu ndafonerwa. Chokwadi. Ndozvandoda kuti ndizonzwa Neni ndozvandiri ipapo. kuvavarira. Uyewo zvazvakanakira zvekuti pano maakupaziva marwadziwa nepapo apo hamuna kunzwa zvakanaka apa pazodai so mokwira mota yenyu muchovha mouya pano sekuru nhasi handina kurara Vari musana pedyo wangu ava. wadai so zvadai so mobatsirwa imimi mega handi mazviona. Kana musina mari yebhasi monditsvaga mwana wangu handina dhora une dhora here ndiwedzere kana ndinaro ndokuwedzerai nekuti ndoda kuti gore rino richipera tinenge tichitaura imwe nyaya. Ndatenda zvangu. Vana venyu vasaite daka vagone kukuriritsirai, ndo zvaari kuedza kureva. Mugone kuenda pedyo nevana venyu, ndo hama dzenyu. Ndidzo dzega hama dzenyu dzinoti nhasi mukasangana nechii chipari zvino dzindiwo dziri pedyo nemi, tisingatarise hama dzamakaberekwa nadzo dzamakuda kutaura idzi. Aiwa sekuru, ndandiri kungoda kubvunza zvangu mubvunzo wekuti haa zvekuti hama dzangu dzandakaberekwa nadzo ndiri kuda kungobvunzawo kuti isusu zvatakaberekwa tiri 8 saka ivo vasere ivo vakatibereka ava zvavakasarudza kutemera inini nyora vamwe vese ava havana kuda kuvatemera nekuti ndini ndanga ndadii ndege ndege. Ipapo utonovabvunza iwe nekuti ndivo vakanga vaona kuti Maida kuroya mese. Nekuti zvazvinoita pamhuri kudai muzukuru vana havafanani. Mwana haafanani. Hamudiwe Indogona zvakafanana. kudai iwe mumwe uyu haa ndizvozvo. Asi Semwana. kundida here kana kuti kutondivenga? Ah. Nguva yebasa iroro kudiwa. Kudiwa. Ah, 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 Ah. ah, ah. Kuvengwa. Aiwa. Kudiwa. Kudiwa. Kuvengwa. Mumwe mwana anogona kuti mubereki achitofa apa kana mbuya vachifa apa achisirwa bhasikiti. Kunzi aiwe muzukuru iwe ndikafa nekukuda ende mwana yaakura achirwa mwana yaakura musiyei aiwa musiyei mwana wangu aiwa musiyei muzukuru wangu handizvo eh. asi achizoenda kumberi unozoona atemerwa nyora zidza makatemerwa zidza achizonzi vafa unoona kwazobuda nyaya yekuti aiwa kwakasara bhasikiti rambuya kana ratete vaya ndoraapa mwana Panguva iyoyo vakanga vashaya vekusiira. Panguva iyoyo vakanga vaona kuti mwana wedu uyu anokwanisa kuzviita izvi, chirega timupe zvifambe zvakanaka. Saka vanhu vanoberekwa zvakasiyana uyezvewo zvipo zvakasiyana, ndipo saka muri kuona kuti zvinozodai. Asi chandinotenda nekufara hangu pazuva ranhasi tiripo mukuti mabvuma kuti aiwa ndinunurei. Mm. Ende handitadze kukununurai. Mhuri dzenyu dzichafana kuziva kuti muri pano uyezve muchanunurwa neni. Tichasunungurana kusvika mhuri dzenyu maisa musoro pamwe chete nevana venyu. Izvozvo zvandirekedze kuzviita ndozvivimbisa. Uye pamwe hama dzenyu dzamuri kubvunza idzi pamwe vane zvavo ndozvandachibvunza zvekuna sekuru imi tiri pano kudai eh. regai kutsvaga zvizhinji eh. muchida kukonana nevamwe kuedzera kumipa zana hmm. imbotangai maitigwa renyu mapedza mozondibvunza eh. sekuru kuhama dzangu kwakamira sei nekuti rudo rwavanoita mwana wangu uyu uyu rudo kwarwo here vavanzwa here maibijihadzina sekuru chimirai nditange ndasuka imimi ndichipedza ka kukusukai mubvunzo wenyu wekutanga ndewekuti ko sekuru ngati ini mandipedza ka ngatichiendai uku eh. ndizvozvo mapanzwa aiwa ndazvinzwa imi vavarirai penyu ya but irwai samai penyu mirai senzumba penyu ipapo mm. pakanaka pakadaro ipapo eh. Tozobatana hedu nezvekuukama yeah. Asi zvimwe zvese izvi ah. ngazvinge zvamboti kwamuri yeah. Zvabva imimiwo maakukwanisa kuyanana nemhuri yenyu maamuri imwe chete tozonge takukurukura hedu dzimwe nyaya idzi. Ini ndatenda kutaura nemi zvangu zuva ranhasi. Eh, vakazouya vachiti eh, hama tiendesewo kwawakaenda kuyu musarambi taurirana ehe aisununguka vakangoti a ah, mukoma a ah, munun'una ah, handiye ndisoka ikoko musarambe vanouya vachidaro vaya tapedza For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.